Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti maswera sei kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Ndatumidzirwa imwe message naamai mufundisi vachiti pane pamwe vanhu venyu mukomana pavasiri kunzwisisa. Hanzi ko ndepapiko pandamboti tinoturika vanhu musoro ini ku7th day? Ini zvevanhu vanoita sekunge vakapusa kana vachiteerera nyaya ndinombozvida here? Uye zvekare ndati murume wangu iye akawana mapepa ake eufundisi agere pamba, ndokusaka ndati corruption muchechi yawandisa. Saka ipapo sei vanhu vari kurasika mu1 room zvinhu zvingori pachena kuti ndati murume wangu mumwoyo make iye achiri kuzviona sekunge ndewe ku7th day Adventist, ende pane pandamboti vatezvara vangu vanonamatira vanhu vachivabata musoro here, kana kuti ndati murume wangu nekuda kwekuti iye ava mufundisi muPentecostal Church, saka handiti unonamatira vanhu here by laying your hands on that person. Ndo pandanga ndichitaura kuti iye ndipo paanozotaura nemidzimu yako iwe usina chaunenge uchiziva. So mukomana ndo zvandangoti ndingokuudzai vanhu vateerere, not kungoita jump into conclusions. Ndapedza. So vedare ndo message iyo yandatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ndangoti ndinge ndichishare nemi. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukomana ndoda kureururawo kuti ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 50 years ekuberekwa. Izvi ndo zvakaitika kuti ndinge ndichizova nemaproperties ose awo andinawo. Amai vangu vakafa apo pavainge vachindizvara, uye zvekare baba vangu vanoita sekunge vakaroyewa because baba vakazoti 2 months after amai vangu vabva mukushaika, vakazoti vachibva kundari ndo pavakabva vachizodonha. Vanonzi vakadonha vakanorovera zvakaipa padombo ndokubva vachizotoshaika. Asi zvinofungidzirwa kuti mumhuri pane ainge akaromba, saka zvinhu zvake izvozvo zvainge zvava kuda ropa because baba vangu hanzi vakafa zvainge zviri very fun kudonha. Shuwa munhu unorovera paguyo kwava kutofa. Zvinonzi baba vangu vakatovigwa naro guyo racho nekuti ivo baba vasati vashaika. Zvinonzi pane vamwe amai guru zvekare avo vainge vari mudzimai wabankuru. Baba vangu vasati vashaika hanzi vakati vasimudza guyo riya rikabva ratsvedza kwava kuvakacha kutokuvara zvakaipisisa. Zvinonzi vakauya vakabva vachizotorwa nehama dzavo. So baba vangu vakazofa after that. Saka ndakazongokurawo ndichichengetwa navatete. Saka vatete vangu ava mukoma handingati vainge vari muroyi as such, but vaiva munhu uya wekuti vaisada kuona kubudirira kweumwe munhu. Kunyange ipapo pakashaika baba vangu, hanzi ndingadai ndakatorwa nevamwe vatete. Vatete ava ivo vainge vachigara mutauni, saka vatete vangu avo vakazoti ivo ndivo vainge vachida kugara neni. Ainge iri nhau yekuti vainge vava kufungidzira kuti zvimwe kuda kana ndikatanga kugara mutauni navatete ndobva ndachizotanga kuendeswa kuchikoro mutauni, saka vaisada kuona kubudirira kwangu. Saka vatete ava vandainge ndava kugara navo nekuda kwebitterness yose iyo yavainge vainayo, neniwo mukoma ndakazongokura ndiri munhu ainge aine bitterness, including vana vavo vose vaiva nebitterness zvisingaite. Saka ndaitora maadvice avo very serious because ndivo vandaitoona sekunge vainge vari mubereki wangu. Ndakazoti ndava nemakore 19 ndo pandakabva ndachizotorwa navatete avo vainge vachigara mudhorobha. Ipapo vainge vatenga imba yavo kumasebhabhu, ndokubva ndachizotanga kugara navo. Hazvina kuzotora nguva mukoma vakazondiudza kuti vainge vaine shamwari yavo uyo ainge anetsana nemusikana wake webasa. Saka ivo vainge vachiti musikana wavo webasa
ainge achida kuvatorera murume wavo Madam Boss, vachiti murume wavo haangambosweri achidanana nemusikana webasa. Asi ndakazoti ndava kumushandira ndopandakaona kuti mukadzi uyu haana chaainge achiziva pamusoro pemurume wake. Murume wake aiva munhu aida vakadzi, aiti pose apo mukadzi wacho paanenge asipo aindipa mari yevhara muromo obva atopinza vamwe vanhukadzi. Aiti kana mukadzi wake akakasika kudzoka ndobva ndachizotora mukadzi uya ndobva ndaenda naye murumu mangu because ndainge ndichigara kumain house. Totorara usiku hwose mukoma negirlfriend yemurume waMadam Boss vangu. Rimwe zuva vakazonoka ndikabva ndati kune mukadzi uyo wandainge ndiinaye ange achipinda pasi pemubhedha. Zvose izvi zvichiitika mukoma nekuda kwebitterness yandainge ndiinayo. Ndaitonzwa mwoyo wangu uchitofara plus semunhu wekuti ndo zvandainge ndakadzidziswa navatete vangu kuitira vamwe vanhu utsinye, ndaitoona sekunge zvainge zviri normal. Saka Madam Boss vangu vainge vaine problem, munhu uya wekuti vaitaurisa ende vainge vasingakwanisi kubata umwe munhu zvakanaka. Vainge vakangozvarirwawo mumari vakakurirawo mumari mazviri. Saka vainge vaine imbwa dzavo. Mukoma inini naGarden Boy tose tiri vaviri. Ndini ndaibika, ndaiti kana ndikabika chikafu ichocho chandinenge ndabika ndichiti ndiri kubikira imbwa, ndipowo pataitora chikafu chacho ichocho. Kunyange vaiti kana vachinotenga nyama, imbwa dzavo dzainge dzakajaidzwa kudya mabhonzo, vaienda kumabhucha vonotenga mabhonzo aya awo anenge asina kana nyama zvachose, ndiko kutodyawo kwataitoti tiri kudya nyama. Uye zvekare vainge vakandiudza kuti vainge vasingadi kuti ndinge ndichishare toilet navo, zvichireva izvo kuti ndaiti kana ndikanzwa kunyange uri mudumbu pakati peusiku ndaienda kucottage uko kwainge kuchigara Garden Boy, ndaishare naye toilet iyo yaainge achishandisa. So ndakamushandira mukadzi uyu kwemakore akawanda. Ainge akavengana kwazvo naGarden Boy uyo wandichati Givi. Saka Givi uyu nemukadzi wandainge ndichishandira vose vari vaviri vainge vachibva kwaChihota. Saka mukadzi uyu ainge asingatozvizivi kuti ainge akavengwa kwazvo naGivi, asi chekuita Givi ainge asina. Akazondiudza kuti iye kuzotanga kuvashandira vanhu ava chakaitika ndechekuti gogo nasekuru vaMadam Boss vedu ivo vainge vakavakira musemu raini iroro umo mainge makavakirawo vabereki vana Givi. Saka aiti pose apo paaienda kumusha vaibva vachizouya vobva vamusecha vachida kuona kuti hapana here zvaanenge aba, kunyange akatenga chikafu chekuti anenge achida kuenda kunopa vabereki vake. Vaitoti vanenge vachida kuona mareceipts vobva vachizobvunza muzukuru wavo kuti Givi wamupa mari nekuti kuno auya aine chikafu chemari yakati, vachiti zvimwe kuda unoita basa rekubira muzukuru wedu chikafu kana kuti mari obva wachizotengera vabereki vako chikafu. Saka hanzvadzi yaGivi ndiye uyo akanzi ainge achidanana nemurume waMadam Boss vedu. Saka garaji racho rainge riripo rainge rakanyanyisa. Giviwo aiti shuwa vakasiisa hanzvadzi yangu basa, vakati inge ichiuya kubasa apa aitoshandawo zvakatonaka, vakamutisiya basa akauya akatanga kushanda. Kwava kutanga kumushungurudza akabva ati uri kuda kudanana nemurume wangu. Manje ndakabva ndati ndokubasa ikoko. Ndakabva ndatanga kuwirirana naGivi zvekuti takatozotanga kudanana tichitorara tose. Mukomanashi takazoti nerimwe zuva taendako kwaChihota. I then found out kuti iye Givi ainge aina vamwe sekuru vake, hanzvadzi yaamai vake avo vainge vari n'anga. Ndakabva ndachizotaura navo ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichida mushonga. Vakandiseka vakati une musikanzwa apa uri kudanana nemuzukuru wangu, apa uri kundiudza zvekare kuti uri kuda kuparadza imba yaMadam Boss vako. Ndakavaudza kuti vaifanira kuti vange vachindipa mushonga then ndobva ndachizovabhadhara. Vakati asi ndisati ndakupa mushonga unotofanira kutoti unge uchitomborara neni. Mukoma ndakabvuma ndikabva ndachizotiza kuri usiku nekuti
pamba pevabereki vana Givi, ini ndainge ndichirara mukicheni nevazukuru. Saka ndakataimira ndikaona kuti vainge varara, munhu wose akati arara, mukoma ndokubva ndachizomuka paya kwava kubuda zvinyoronyoro, ndokubva ndachizoenda apo patainge takawirirana kuti ndo patainge tichazosangana tikaitira bonde musango. Vakati mangwana uzouya ndichakubatsira. Mukoma ndakazoenda kuya ndokubva ndachizopiwa mishonga iyo yandakanzi apo pandinenge ndichitsvaira paya pandinenge ndava kukorobha mumba, ndinotora mushonga wacho iwoyo ndobva ndauisa mumvura ndichikorobha imba yose, kunenge kuri kudaidza mhepo dzose dzisingadi chakanaka kuitira kuti mukadzi iyeye ange achizotanga kunetsana nemurume wake. Ndakaita saizvozvo mukoma ndokubva ndachizotanga kushandisa mishonga iya. Murume wake akabva achizotanga kuhura even more than zvaainge achiita. After that ndakapiwa mushonga yekuti ndinge ndichidanana naye murume wamadam boss vangu. Ndakanzi ndinge ndichipota ndichimuisira mushonga musadza kana kuti mutii. Ndakaona kuti sadza zvainge zvisingaiti nekuti vaiwanzokudya pamwe chete, saka ndaiwanzokuti paya kana ndikabika tii ndobva ndachizoisa mushonga ndobva ndachizomupa murume wamadam boss. After that takazotanga kufambidzana. Tichifambidzana kudaro mukoma ndakabva ndachizoudza sekuru vaya kuti vainge vachifanira kuti vange vachindibatsira because ndainge ndichida kuti madam boss vangu vange vachizofa. Mukoma ndainge ndisingatombodi mushonga wekungoti vanhu vangorambana, ndaitoda kutoti vange vachifa, nekuti ndakati ndabvunza vamwewo vakawanda vakati vanhu paya pavanodhivhosa sometimes vanofanira kuti vange vachizogoverana zvinhu. Ndikati ini zvinhu izvi ndikuda kuti zvinge zvichizosara zviri mumaoko memurume uyu so that pandinozoroorwa naye zvinobva zvachizoita zvangu. Ndainge ndatochiva imba yavo iyoyo, so ndakapiwa zvekare umwe mushonga ndikanzi ndipote ndichimuisira mune zvokudya zvake. Ndaiisawo mutii. Mukomana chimukadzi uyu ndingangoti ndakangomupa poison, zvainge zvakangofanana. One day akangomuka akafa, she died in her sleep. Ndikanzwa chikomba changu anova ari murume wake achiridza mhere achichema. Takamhanya tikaendawo ikoko kubedroom kwake ndiina Givi, tikabva tachizoona kuti madam boss vedu vainge vatoshaika. After that ndipo apo pandakabva ndachizoti ndainge ndava kusakwanisa kuramba ndichishandapo pamba ipapo. Izvo ndo zvandainge ndakaudzwa nasekuru vaGivi kuti ndimboregedza kushandapo kuitira kuti choko chake mukadzi uyu pose paanenge achiuya pamba pake achipedza shungu tinge tichimupa mukana. Saka ndakabva ndamboramwa basa ndikadzokera kumusha ndikachizodzoka kuHarare after ndamanikidzwa nechikomba changu avo vainge vari boss vangu. Saka vakabva vachizonditsvakira basa kuMalborain kumba kweimwe friend yavo mukoma. Vaitouya dzimwe nguva vachitogara neni kumba kwefriend yavo because shamwari yavo uyo ainge aine dzimba dzake 2, so ndakazoti ndabatira pamuviri. Ndipo apo patakabva tachizotanga kugara tose pamba apo painge pambori pamba pamadam boss vangu. Hama dzamadam boss dzakamboda kupopota, asi iniwo ndaiva ndiine mishonga yandainge ndichipiwa nasekuru vaGivi. Iye ainge asitomborina chitupa. Ndakatanga kuti 1 ndikamutoresera chitupa kwava kuchizoti license. Akati ava kugona kudriver, ainge ava kusashanda sagarden boy. Ndikabva ndachizotorawo umwe muzukuru iri hama yangu, ndiye akazotanga kushanda sagarden boy. Then Givi ndikabva ndachizoti ange achizowanirwa basa mukambani yeboyfriend yangu, akabva achizotanga kushanda sadriver uko kwaainge achiita zvaainge achinzwa kuda. Akazoba mari yakawanda, akaba zvekare nemakastoma, akatanga yake kambani. Asi kambani yeboyfriend yangu yainge yakakura kwazvo zvekuti kunyangwe akaba mabig customer but kambani yakaramba ichingoenderera kumberi. After that ndipo apo pandakabva ndachizoti pano tinofanira kuti tinge tichiisa maloja. Ndokubva tachizoisa maloja uko ndikasiya muzukuru wangu. Apa ndichiita zvose izvi mukoma ndaishandisa mishonga yekuti ange achifuratira hama dzake. Akafuratira hama dzake dzose, uye zvekare ndikabva ndachizotanga kudaidza hama dzangu
so that tinge tichizomuunganira. Then ndikabva ndachizoti tinofanira kuti tinge tichigara kuMount Pleasant. Vainge vaine imba iyo yavainge vakatenga kuMount Pleasant. Mind you, at that time dzimba idzi dzose dzainge dzisati dzachinja matitle deeds, saka ndo pandainge ndakatarisira kuti zvinge zvichizoitika dzinge dzichizoiswa muzita rangu. Ndaisatomboda kuti dzimba idzodzo dzinge dzichizonzi maproperties awo anenge ari muzita remurume wangu. Neni ndaida kuti ange achizongoisa inini ndiri ndega nevana vangu vandainge ndichazozvara. Saka aita achidhauta. Ndaiti kana ndikati tinofanira kuti tinge tichizochata, then aibva aramba akangonyarara. Mukomana acho ndakazodzokera kwaChihota ndikabva ndachizopiwa zvekare mushonga. Ndakati murume asipo ainge aenda overseas, aenda neimwe business partner yake. Ndine imwe hari iyo yandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoiisa mufoundation. Mukomana acho izvi takazviita nekukasika. Pa2 weeks idzo murume paakaenda kuAmerica for a business trip, ini ndakasara ndikatsvaka vanhu vakauya vakadhiginura matiles vandakatsvakirwa nasekuru ivavo vekwaChihota. Vakauya vakabata basa ravo vakadhiginura matiles ose emubedroom, ndokubva vachizochera vakapinda mufoundation kwava kuchizoisa hari. Hari iyi mukomanashi irimo mubedroom yemba yangu iyo iriko kuMount Pleasant. Saka muhari imomo ndine zvandakanzi ndinge ndichinyora zvekare nezvimwe zvinhu zvandakaisa muhari, ndokubva tachizoisa mamwe matiles. Kana iye paakadzoka akashamisika akati kwava kuita marenovations usingandiudzi here? Ndikamuti handiti bedroom ino ndeyangu here? Saka hari iyi ndo yakazotanga kumusvepa ropa pashoma nepashoma, zvekuti by the time paakazofa vanhu vainge vava kuti zvimwe kuda ane chirwere, but ndakamuwana asina chirwere uye zvekare akandisiya ndisina chirwere chacho. Saka akachizobvuma kuti tinge tichizochata, izvo zvekunzi ndabvisirwa kana kuti handina, ndainge ndisina basa nazvo. Ende vehukama ndakavaudza kuti plani yangu yainge iri yei. Saka madzikuru angu vaitozviziva kuti ndo zvandainge ndakaronga izvozvo. Ende umwe noumwe aiti anenge awanawo ng'anga yaaifungidzira kuti inokwanisa kutibatsira aitouya achitondiudza, ndichipiwawo zvimidzi zvakasiyana siyana. So it took me 7 months mukoma kuti maproperties ose emurume wangu ange achizoiswa muzita mangu, uye zvekare akachizobvuma kuti ange achizondipa mashares akawanda. Akasara aine 2% mashares mukambani. Awo mashare andakazotengesera imwe cousin brother yangu, nekuti ndakaona kuti kana ainge achazofa mashares iwawo aizonetsa, because ndainge ndisingatombodi kuti vana ava vange vachizowana kana chii zvacho. After that ndipo apo paakazoshaika. Mushure mekunge ashaika, vana vemurume wangu vainge vati kurei, vakazotanga kunetsa vachiti vainge vachidawo share pamaproperties ababa vavo. Ndikati hakuna zvakadaro, nekuti iniwo handiti munoona kuti ndakazvarawo vana, imimi mutori nani kuti makaendeswa kuzvikoro zvinodhura ende mune hama dziri kumhiri kwemakungwa, saka chamunowana hapana. Vakauya nemaloya, vakauya nemapasta vachiedza kuti tinge tichigara pasi tinge tichitaurirana, but semunhu ainge achiziva zvaainge akatageta, ndakati ina handina kana chandinonzwisisa, nekuti vangu vana ava munoona kuti vachiri vana vadiki. Ende Mwari vakabva vandiropafadza ndikadududza vana mukomanashi vose vari vakomana. Ende vakazomboedza kuenda kumapurisa, but hazvina kana kutomboshanda. Ndakavatorera zvose mukomanashi, mapurazi ainge ari emurume uye zvekare nedzimba idzo dziri muno muHarare. Ndakati ndichangotengesa imba imwe chete. Ndakatengesa imba iyoyo mukomanashi tikachizotanga another family business. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa zvimwe zvinhu zvinotyisa. Hanzi ndakangovhuma kuti ndinge ndichidanana naye murume uyu because ndainge ndichida kuzomutorera
properties ake. Hey, strange things indeed they do happen in this world.